ndapinda muno bhiru yese yekuchenge yefuneral service yese ndiwo wangozviita imi vanonyatoti hamubvisisei pamusoro pezvo ochizotanga kuripa zvondataura izvi ndichiri mumusha mekwanjesera vamwe vese wakaita zvinhu izvi ndichatera door to door. Saka alipi arikudiwa pia labo. Ndiyo. Pakataurwa nyaya dzacho vanhu vacho vakataurwa mazita avo vakaguna. Chakaenda koita pakuya kwakaita wakanga wabvuma wakabvumirana asi wakazotanga kuita vice versa yekuti manje wachizwa kuti bhiru yekuti kunditora Jubeki ndipo akatanga kuti mira ndipotaurewo inini ndikofunga kuti musoro wangu wausiita Musheba ndiye Kenwe yo uri kutanga usiita Musheba ainini handizviziva pamwe inhaka yondakagara munin'ina usoro ndiri kuchengeta mhuri yacho saka mhepo inonga iri kuya kwandiri ndikati no iwewe unozi wakagara atinotorwa nezvenhaka iwewe wakazi ndiwe wakatanga undibata munin'ina wako ndiye wakazocheka iwewe uibva wazocheka nzanga dzake ndidzongomutsitika ndidzo zikazi handizvizivi takaenda kuyo kudare rekwashesa humani wakabva aramba futi ndikati ndinoda kukupei masvikiro noproblem ndichachiti ndokupei dhete rekuita masvikiro apyoze ndoda kuti musoro wakati muye wakabva tiza wamwe wese ava vauya ega iyena namukoma wacho Tobias kudare kuya tochibvunza imi wamwe waripizve muprofiti hapana wamwe wese wanga wauya pamumba pedu hapana saka nyaya yacho ida kudini saka wakandotorana namukoma wavo vawadini vauya pamumba pedu kukwasha wasvika kwasha nyaya ina kufamba ndo pakazozi nyaya indaonesa inini toda kuti timuendese kumasvikiro ngoti iwe uri kuramba wakapedza almost unga 3 weeks ukuti atapiwa almost 3 days kuti tidzoke iye akabva atanga kunyepera ishesa umani akati inini ndiri kurwara wari pano ndikeni inyaya unoonezwe yakaitika nayakutaura yakaitika mumba kwezvishuwa yakaitika kana uchiti yakaitika kuti chii ngotutaura nyaya kuti kana uchiti yakaitika kutaurwa kuitwa zita rako kufa kwemunhu pamusoro changano zvataita ndezvekuti vasikana vangu ndina vasikana vangu vairi vari apa vasikana vangu vakatakaurwa takamba takambotsvaka nemuchechi bva takatora nguva kutsvaka zvaramba zvanetsa kutosvika wazvo nditi baba uyai kuno mumbotibatsiro ndobva ndaenda pakusvika kune mudoko wacho akati ndakaenda tokuti hama dzangu dzinoberekeza kazi aiwe chimboita zvinga zvikuitira kuti wako endawozwe ikoko zvirikufamba sese wozouya wozotitaurira ndobva ndaenda tafamba kune wakabva tasvika ikoko kakazi pane munhu uripo da kuti ataure vatatsvaga kuti munhu uya ataure bva zvaramba saka zvaramba kudaro takabva tazoenda kuna zvaramba kutoenda kudai vanamupinda futi murume zvaramba kuita anza itatoda wasikana bvazodaiwa pashaitiba izvi namawakomana wakasara kumba kuhambai nyaya ndikuda ndatizitaneiakuda kukuzi ndii makabata munhu makatanga kubata ndizvo here kakweti munhu handina kubata munhu tigare pasi neoto ndiani umoto ndiani umoto uzakauraya ndiani wamwacho pamusoro vamwe wacho ishesa umani wakati isusu tombobata vanhu avauya mumukowa wozi awatoita mhosva yekuti uya mumukowa vaizoramba nyaya wasonga wauya kozvisarenda saka isusu endai neivo wavo ndiva vachabuda zvese kwamambo umwe wacho ndiani wakanzi wakacheka ndisoro njesera uri pano
uyo wakafa uri pano umwe ndiye ndiye yena uyu babasa iro ndiye yena uyu wasara iye urura umwe wacho ndimfakose Amos uri hapana kwakuya umwe Isaiah Matasva hapana kwakuya Last Sarwaka hapana wari ere kumba wariko kwakuya Nyatsanza uyo wakafa Diruda waripo. Ndio diruda. Waripo wacho ndio watatu hao kuti Last Sarwaka uyu Isaiah Matasva na Amos Mfakos ndio wapenywa. Uyu wacho angati tautaurira Mali angati sundakuya kutaurira ndi samdzi uri ndisamdzi uri pano Nitwa Lugu Mzimu. unesamdzi Yeah. uri profita uri Ndio profit. uri profita wechechi Sio. wezio kwani mwatao jaza unilo mwatao Okay, alapo. Kwani kana tuombe tu hapo. unaona wachi Kwani kana tuombe tu hapo. Pamusoro mambo. Nikati padarere vanhu vepanjesera. Inini ndichibatsira vanhu kudaro. Sanjesera ava vari apa. Ndio vakatanga kusvika pamba pangu. Nevana vavo varipo. Waine dare rekutsvaga nhamo yanga iri kuvanetsa. Vari pakutsvaga dare ravo iroro. Ndakanamata kuna Mwari. Ndokubva ndanzwa manzwi anotaura kuti pasaidi pamadzibaba ava paiva nebvuri remunhu akafa. Zvinova zviri izvo zvinhu zvanga vari kutsvaga padare rekubva kumashure kumba kwavo. Saka ndakabvunza ndikati nini ndiri kunzwa Mwari vachitaura kuti zvamuri kufambira mune nhau yemunhu akafa iri kuzembera padivi renyu. Vese vanga vari pakati icho ndochokwadi chatiri kutsvaga. Asi nyaya iri kunetsa ndekuti tafamba kubva kwakati wandei, but hatina chokwadi chatiri kuona apa. Nekuti sanjesera ava vari kuramba vari kuti handizviziva. Saka indoti ini ndodare randiri kuona hamene sanjesera munozvitora sei. Vakanditaurira vakati inini chandiri kumbira munhu waMwari handina kuuraya munhu, asi chiripo ndechekuti imimi kana muchiti muri munhu waMwari ndaida kuti mutibatsirewo kuti mweya wacho utaure kuti ndakauraya sei. Ndandiri pamba pangu navo ndikabva ndavapindura ndikati inini handigoni kuita zvine izvezvi pamba pangu panapa pa, asi zvinhu zvamuri kuda imi ndogona kuzviitira kumba kwenyu kwamunogara kwanjesera. Dhei iroro takabva takurukurirana ndikazosimuka pamba pangu manheru ndikaenda kumba kwavo. Ndasvika ikoko kumba kwavo ndakatanga kubatsirana navo. Nhau yanga ichidiwa, mweya wemunhu wakafa wakatanga kubuda pane hanzvadzi yake haipo bavana, asi hauna kutaura. Ndobva wabuda vandaendesa futi pane mumwe hauna kutaura. Vanaendesa futi pane mwana wacho uripo umwe musikana mudiki uri panapa uirapo haina futi kutaura. Tiri ngokudaroko ndo pandakazotanga kutaura namadzibaba ava. Ndikati mimi madzibaba muri kuramba kuti hamuna kuuraya munhu zvikanzi hongu. Ndikabva ndamubvunza murume kuti kana muchiti hamuna kuuraya munhu musanjesera ndipikiriwo muromo hwano munopikira, nekuti iye zvino izvi ndiri kuona ndimi uri kukonzera kuti mweya usataurebe. Kuti kana ndichiti hamusina kuuraya mimi itai kuti vana vangu ngavapere. Vakasimuka nehasha ipapo vakavhiza vachitaridza sekuda kundirova. Chingwa ichocho zvichidaro hanzvadzi yavo iyi apa inonge yakagadzwa nemweya wavari kunetsana navo, yakabva yasvikirwa nemweya wacho ndiri kutaura navo ivo. Ndo pakati mumweya uyu muprofita waMwari ndazviona kuti simba yokuda kuti nditaure kunaa, asi nhasi handisi kukwanisa kutaura. Chikonzero ndiri kutsikwa. Ndo murume akabva angotaura bvatonyara. Saka ndakazama kuda kuti nditarise kuti chii chiri kutora ndibva ndaona kuti alright ndo zviripo. Ndibva ndagura dare racho because baba vanga vakutotaridza kupopota. Ndikati amene pamwe ndikataridza kunge ndiri kushungurudza vanhu pamba pavo. Ndobva ndasiyana navo. Saka wakandipa pekuvata ndikarara pamba ipapo. Ndiri ipapo inini mufuwi akatanga kuuya kwandiri achinditi haufaniri kusiya nyaya iyi munzira,
asi batsiridza kuti ini ndigone kutaura nekuti ndoda kutaura mafiro andakaita marati zvakanaka. Saka ndakanamata ndiri mumba mana ndakarara inini. Ndo baba tichirega ndiende kumba kwaari izvozvi kureva madzibaba. Hamene zvakatanga kuitika kwaari usiku ihwohwo. Asi iye ndichizotaura naye mangwana makuseni pakazoedza kunze ndichiti ndakwenda. Wakataura achiti handina kurara ndarara ndingoshungurudzika ndingaita sei nenyaya iyi chitibatsirai. But ini ndabva ndaenda kofunga kuti aiyo nezvakanga zvichiitika nezuro baba vangu varatidza kunge vakuda kutondirova. Ini nderegai nditi handichakwanisi kubatsirana nemi baba vangu. Ini michifambai kubva pandiri kuenda mberi. Zvikanzi hatigoni bata kumbe kuti mimi mutibatsire. Ndibva ndati aiyo zvandada kutaura ndezvekuti inini panapa handichadiwa. Asi kana manetseka mimi nezvemweya uyu ndatoona uchakunetsai zvakanyanya muchanditeera ndomurume ndakabva ndareva. Shuwa ndakabva ndabuda. Ndichisvika kumba kwangu ndakangoti ndichigadzira kwenda kwanoda kuenda wangu kuhauna kutownship. Wakabva wafona ivo. Zvikanzi muripo ere munhu waMwari tiri kuuya kuti mutibatsire. Ndikati chinangwa chiri chei chamuda kuuya kumba kwangu. Zvikanzi iyo nyaya iye nezuro ndikati imimi mazoratidza kugutsikana pavi manga muchimboita nharwani. Zvikanzi toda kuti mutibatsire ndaratidza kutsikana. Ndiwo vari kutaura sekudaro. Zvandati ndabuda. Asi zvamunoita imimi munogona kuuya kumba kwangu mangwana makuseni. Shuwa wakauya mangwana ivayo. Ndikati kana makuuya imimi munondurirawo nehanda dzenyu yakagarwa nemweya uya yakazotaura murume kuti mune shungu dzekuti nditaure asi ndiri kutsipa. Shuwa wakauya mangwana acho chiri musi wechina. Wachisvika kudaro ndakatanga kuwafaindisa maringe nezvawanga wandiita pakundishungurudza uri kumba kwavo. Ndikati ndiri kuda $60 yandiri kuda nembuzi because mimi kundishandisa zvinhu zvamuri kuziva. Shuwa ndakati handisi kubatsira. Vakazama kuchema kuti ndibatsire. Ndikaramba kusvikira vazoti regai ndode kutora zvamuri kutaura. Vakazoenda kunodhonza mbuzi mbiri dzavakadhonza. Ndobva ndachizovabatsira. Ndavabatsira mweya wakachibuda. Wachitanga kuchitanga. Wachitaura wakataura wachiti iye sanachanzesera ava anodzi Kenneth. Iwe ndiwe wakatanga kundibata iwewe. Vakatanga kuerenga mazita kubva paari nemunin'ina wake mamwe acho anokwanisa kumareva. Ndokubva tora mazita evanhu vese vakamuuraya. Asi makazondiuraya mandiuraya dai makanditakura imini mukaenda neni pachuru masvika pachuru South Africa. Then zvadaro makazoenda kunondiradzika pamai andiradzika. Asi nyaya iripo ndeyekuti inini ndiri kufanira kuti ndichemwe zvakaitwa vanhu. Asi imini kuti nditaure zvandiri kuda panapa. Ndichataura asi ndoda kuti musimuke neni nemuprofita uyu. Kuenda neni kumba kwangu asi pamba pangu hapachaitiba. Munena neni pamba pamukoma wangu baba Brenda. Ndio awari apa. Ndo pandichazoti ukasvika ipo papo iwo muprofita nevanhu ava. Ndo pauchazondidaidza ndotaura futi zvandiri kuda kuhama dzangu dzichiswa. Takabva taparadzana akachaja zvaakachaja ipapo. Paine anga ari kunyora maminutes mukunda wake baba Yehova. Pane zvazviri kutaurika panguva zvakabuda. Tichipedza kudaro takabva taparadzana. Taparadzana yakaenda kumba kwavo ndakagara. Iye wakaenda wakogara. Ndio nyakuzondifonera futi kuti huyai titaurirane kuti mtiende kwanyatoti kuti tiokubatsirike panyaya yedare. Ini ndobva ndati hatigoni kuenda kwanyatotiba. Tine muripo tatakambotaurana maringe nebasa iro rero. Ndichivapindura kuti nyaya yevanhu vakafa inonetsa nekuti simubatsiridzwa neprofita ukada kuikanganisa ine kuataka wewe. Saka munofanira kuti bhadhara mari yakati. Mari iyo yandanda kwashaja wakati hatina. Asi tine mombe dzatiri kutengesa mbiri. Mombe idzo dzinoka ndadzitengesa magona kuti mweya uyu utaure chitsanangura nhoroondo yazvakaitika. Tinokubhadharai mari iyoyo kana zvaramba tinokupai imwe mbiri. Ndikati alright zvakanaka pana chakashata. Saka mweya wakazoti vareva pakuchizosimuka kuenda kwanyatota vandati handisi kuenda apa kwanyatoti. Tangai mandibhadhara zvatakataurana gozi zvakataura. Zvakaita chaenda futi kotaura kwatiri kuenda kumba kwavo. Takaonesana sekudaro wakati mari yaramba kuita nokuti mubazi kutengwa. So chiripo ndechekuti mimi chiuyai kumba tionesane kuti kana muchigona kutora mombe yacho mutore mombe dzacho. Shuwa ndakasimuka ndikaenda ndaenda ndakati ni mombe dzinonetsa dzine usungwa mukati idzi. Kilai mombe yenyu ikiliwe zvive nemapurisa mukati. Kuti mombe ndichiti nani zviregesa tose kuti ndaba mombe yenyu mungu unomuchinjira. Zvadaro wakaita sekudaro. Waita sekudaro ndakazosiya mombe 1 ndikati andichatori mombe 2 bantu kuti ndiri kuona kunge mune nharo imwe. Chindipai 1. Imwe yacho sarai muchichengeta nekuti mucharamba muchiripira vanhu. Ndio murume ndakataura. Vanga ine mukororo wacho muri panapa ari kukura. Mudanga mawo tikaenda nemukororo wacho. Mombe yo ndikaratidza nawo wakakiliya nyaya yo kumapurisa mombe yo mombe ikaziya kumwakongo wangu. Yaya mwangu ndikaitengesa. Ndaitengesa tikazopanana date rekuzosimuka kubva pamba pawo tiri pamba pawo tichienda kwanyatoti. Shuwa takaenda nemhuri yavakasimuka nayo. Vamwe vavo vane family yakakura baba wavo vachiti isu tiri mapostori ekamaranga. Hatigoni kutanga tapindira nyaya tisati taziva chokwadiba. Imi muprofita nyaya yedu ijekesa tikabuda zvakanaka. Tinozopinda kuti tibatsire hama yedu. Zvakanaka Shuwa wakatipa tibva taenda nawo. Tichisvika kwanyatoti. Ndakasvika panopa panyatipa pasina vanhu. Tobva taenda kunotsvaga vanhu vanga varipo ndisvika vaunganidza kuti ndakati idzi nyaya idzi inini semubatsiridzi handidziiti pasina sabhuku. Imi vanhu vekanyatoti endai munozivisa sabhuku ndo mashoko atinawo pamba pano nhasi tisati taita nezvenyaya idzi. Shuwa wakamhanya. Sabhuku wakauya. Sabhuku auya wakazoti pafuro kuti chibatsiridzi chibatsira tizwe kuti zvauya nevanhu ava ndizvo here kana kuti kwete. Shuwa ndakavabatsiridza nawo ibva yakuda futi.
ndobva yangotsanangura zvayakangoita kubvira pakutanga ndo zvayakatsanangura ndobva yachingoti inini chandiri kuda ndechekuti chekutanga washaja muripo wakangochaja pekutanga ndiwo wakashaja futi pambanyatoti pavo asi chekutanga ndoda kunotorwa kwamakandiisa pasara mapfumba mashoma mamwe acho akatohwa nemvura nekuti makandicherera padhuze pemusaidi mebako musaidi memvura saka mukaenda kuda kuzondora nebhokisi kubva kuno kuZimbabwe kuenda South Africa munonetseka munosimuka nemuprofita iyeyu nevanhu vakanominetwa ipapo iwe newe unoenda musi wa 15 December ndinofanira kunge ndiri kuchemwa masvika ikoko munoenda nebhegi munofukunura mapfumba angu kana wada kunderandara iwewe pandiri uri kupaziva ndinozonongedzera ini tiri mweya mutsvene kuti ndiri apa mondifukunura moisa mapfumba iwayo mubhegi then mouya neni ndichange ndiri neni kuti muyambuke pabhodha 15 December ndoradzikwa ndochemwa lapedza kuchemwa hosho dzinozotanga kuchizoripa ine wakaba chichemo chawakapindura madzibaba iwawo ndinoratidza kuremewa ini pachangu kuti nditakure mutoro iyoyo ndega kuenda South Africa hazvigoni here kuti muratidziwo zvimwe zvinhu zvamungaita kune avo wamuri kuta kuti vakakuurayai mweya iwo wakapindura wakati hazvigoniba ndiri kuziva ndatanga pauri iwewe chikonzero ndiwo wakatanga kundibata saka chiripo ndechekuti ukuori nditoma ndichaenda ndega ndiri kuziva nguva dzanichabuda iwe ndiwoenda unonditore musi wa 15 December ndichemwe pano zvakanaka vobva vangoda kuti tazizwa kusvika vayanikane nemweya wavo zvimwe chandichatotauri zvangu zvadaro seumweya waenda daro ndozorodza ti takagara ndikozozvakanya hapana akazotaura nezvenyaya yacho then rimwe zuva iwo vari ndonetseka uri kumba kwavo saka sanjesera ivavo wakabva watangaongoronga nemhuri yanga akubatana naye zvishoma mhuri yake newangana wanga uratidza kuitana naye ndokubva wasimuka vachibva vaenda kwamukwambo wavo akaroora mwanasikana ari apa takazoona vachisvika pamba pangu iyo baba wafundisa ndakati sanjesera ivavo nemukwasha wavo vachitakakumbira regero sekuti nditori tezvarava ndikati munombera maoko semuda kuroora kwandiri sei saka ndiri kukumbira regero nezvandakaita ndati zvei zvikati ndaikuratidza kukuharatsai imimi kuze kubva kumakure kushure kwese kune zvekuda kwezvenyaya saka nhasi ndauya ndakadzikama inini ndakaenda kugara pasi nehama dzangu ndakazouya kundikupapo papamukwambangu andimane mazuva anenge akata 2-3 days ndichirarapo saka takazoenda kwamai anova ndiye mai amusara paona takasiyiwa ndikaenda kuti ndio mhosva yatakapara kumusha kwanyatoti saka mhai toda koripa ngozi kwanyatoti mai vakanditi usati vaenda kwese kokoko chekutanga enda utanga watorera mukoma wako saka kumba kwamukoma kwaenda muzukuru namukwambo mukwambo uyu wachititega ndi kuchikuperekedzei kumuprofita nekuti mweya mushakabva wakati hakuna kwamunoenda pasina muprofita ndiko saka tauya kuya kwandaita panapa ndekekuti ndiri kuda kuti mutibatsira kuti saka tochifamba sei sezvo nyaya iyi yakabatwa nekuda kwesiku nemwana mwari ari pamurimi ndakandondazvizwa kana muna zvakadaro mimi mwaya zvakanaka nekuti mukadaro ndokupedza nyaya inozi ngozi haizorodzwi nen'anga uzi kwanzi idzi yapera nekungoitsitika inoramba ichikunetsai kana muprofita mwari chahavo misi ngozi kana kuti ngozi ndiyo unototi itokane asi kuiripa ndoti kudi ndo tinopedza zvose tobva taparadzana kudaro ndakati mozonditaurira kuti mimi maronge kumba kwenga tichakudaidzai shuwa ndakandorobva waenda ndobva wati tsva waenda kuti tsva kudaro ndakazondonzwa nemakuhwa kuzi waendesana kwashe kudaro ndobva andotora mukoma wake padare racho pakutumiwa kwakaita samanisi naishe haana kuziisa family manzura ndakazongozviita ndakazondonzwa kuti akatora mukoma vaenda naye aenda namukoma wake mwana vacho anova ndiye aimbonyora maminisibhera pakutanga akazotera mushure mekunge anzwa kuti ndizvo zviriko achizosvika ikoko ishanga achizada kutopedza dare ndo pakazokumbira mukana kutora kuna ishe bva tanga kurondedzera zvakaitika ndo pakazotanga kuchizi baba wakubvurwa naishe kuti paya zvawanga wachimboti wanga wasikachakwanisi kupindura ndobva ndatowo ndingozwa kudaro ndipo ndakazozva kuti nyaya iya yakatoturika kuenda kwamambo mutasa ndozorisivhwa tsamba yakabva kuno kuti baba samudzimu semuprofita tiri kuda ipadare rekwanjesera vesazi nyatoti saka madzibaba ava manja vane dambudziko ravainaro baba saka mazva ndiri kuti ndiri kumbokumbira kutaurawo nemishoma dambudziko ravainaro ava vane nharo dzavo hadzisi nharo dzekuti munhu asuziva zvikuitika munhu aruziva zvaari kuita pakinya kuda kushandisawo tikati kuda kushandisa basa ramwari kana kuti mwari kuti tasekumuedza kudai ndozviri pana babawo asi nhorondo iyese zvakafanana ipo baba mweya wako totora nezvavo vakatogara kudhara but vane dambudziko ravanoita vakagara ipo pavo vachiuraya munhu uyu munhu akataura akati pamakandiuraya imimi makanditora maturusi angu ndichiri kufema maturusi ava ndo aiva makanzi imimi munozonditsitika kana ndoda kuzobuda ndichida kutaura sezvikuitika kuti kana moda kuzobuda ukaona chakuda kutaura sezvizvi zvinokudira akaita unobata ruoko rwako wotobvura bhando wobata nzanga yake iyo straight hameno zvakanzi unozokumira nebhusi woroera pasi izvo ndanga ndichidzidza hangu pamweya woroera neruoko pasi mweya uzotaura zvadaro so fushi ndo zvakaita pan'anga yakabva kuzobva wachizoya kwandiri girazi ren'anga bva rakadzimbuka saka ini ndakabatsirana nawo zvese zvikashaya basa kusvika bvaita zvakanaka saka ini ndinoramba zvakanyanya kushandiswa nemurandarume uyu ende ndinorwadziwa izvizvi ndakasungwa nesamanisi yandabvisa $20
Yenye yakuramba uchitoripira isusu instead ekuripa ngozi iri kuti wanetsa kumba kwawo. $20 iyo inofanira kuva mari inotodzoka kwandiri, but iwo ari kuhandisiziva kuti mwoyo wavo iwo kuwandirwa nepfuma here nowawandira sekuti vari kumanikidzwa kana zvakafamba sei. Saka ndodara ndati nditaure Changamire pamusoro penyaya iyi ndisati ndaita zvinhu zvamuri kutaura, asi ndati ndikujekesere panyaya kuti munogona kuswera murutenderera kunetsana yenyu nemurume uyu, pandio mamiriro akaita nyaya. Tichati ariko tozwa kuti chii chiro chazvakamira sei. Chimboikurunga tizwe makurungiriro ako tizwe toti pamusoro mako ndinodzoka kwamuri. Pane mashoko andida kuti ndizame kutaura ndisati ndaita basa iri paipo pamusoro pemhuri yekwanjesera. Mhuri yekwanjesera inini yandishandisa zvaterebei. Zvakare mweya muchakabhuyiwa wakatosvika pakuchaja iwo futi mari yandisina kuchaja painini. Kana ndisingamukanisa kuti vanhu ndoda kuti uzope munhu $400. Mari ndine zvauri kumuita kutoratidza kumuharasa kudai, asi uchiziva zvakadini wewe zvakandiita. Izvo zvinhu ndinodabhadhara $20. Apa ndoda kushanda. Zvanoda kushanda ndoda kuza kushanda mahara. Asi vanhu handisiziva kuti vanozondibhadhara sei mambo wangu ava, because vanhu ava inga ndichibvudza ndosiyana nazvo vanhu vashungurudzwa zvakanyanya nemufuru, because havabhadhari baba. Iyo zvinhu ndakasati kuti $20 yangu wadai ndikudise chokwadi kuti ataure, asi kufira mahara because haisi nyore pakuti munhu ataure. Hamene kuti mungandibatsira sei ipo baba? Mari yangu yakatobvisa $20 handisoti inodzoka here kana tinoita sei? ndiwana njezera ndiwa. Awari apa omwasho ndio apa. Ni awa mwari apa. Ni awa wari pia ndio mudasho. Badala dosera $20 yemuno. Sasa nataka wazamdosera $20 yake. Ndio ukafika. Ndio sasa nimekuwa. Ndio mundu sasa. Zai mari, takamtaura Zai mari, takamtaura kuti matare. Mzanonoke baba. Matare angu pedza mari. Zai mari. Tisati pamwe pane nyaya. Zai mari. Uri muchakuraisa baba. Ndina chikwere ndakamboita sima. Aiwa ano. Aiwa baba ndaramba. Wait. Amwezi murudishandisa munhu. Uchenjeri hwenyu ndanzwa muchitaura manzwa mamuchera kuna mamba kuti kwanzi handina kuuraya. But munhu uchataura kuti makandiuraya. Apa mutondirambira pachena futa. Uyu uchangoti kuti makandiuraya. Kusanjesera ndinomuziva. Handidi kunyeperai. Ndibhadhare $20 yangu. Zvimwe zvacho zvekuzonditaura nezvemweya wega. Ndikazototaura zvimwe. Imi ndikupe $20 yangu kana zvisikaiti ndosiya zvakadaro. Ora chamari. Iwewe uchazosowa $20 yako wabhadhara. Nari ndo rakubhadhara. Zvakanaka.
Anonzi anitaura nenzwa mwanzo. Kennedy. Mambotaura yenye naye wakutaura. Wewe, jua ni je? Jua. Jua. Daniel na tu. Daniel wakaona wapi? Wakaona wapi? Ndakauraiwa. Ndiye akakura. Ndakauraiwa baba na Kennedy. Kennedy nani? Solomon. Nani? Amos Nyatsani. Nani? Amos Mufakoti. Nani? Namutao na Matasha. Nani? Na Rai. Wakandura. Wakakurera kupi? South Africa. Wakakura ile. Ndakandine mari yangu. Nduvonga kuti ndula kudini. Ndakwenda kumba izvozvi sezvo ndasenza mari dzangu. Ndienda kumba ndotenga mabhombe angu zvekuno handichari mabhombe angu nemota yangu. Awa wakandiranda ndichiuya kubhodha. Wakanditera. Wakasvika wakanditsirikita. Wakanditsirikita wakandiuraya. Saka izvozvo wanga kuti zvochidini urudei izvozvo utikuitire. Izvozvo wanga uchidei manje? Inini? Ndula kutowa. Ndakutowa? Ndula kutowa ndauswa bona andisi kuti inini ndula kuti uri uzviziva. Uyu. Vakandisa. Kunditi kwazi wewe ndula kuda. Ndingodairekita ya asi uri uzviziva ngasi mu iyo zvimadheti angu atokura so ndingada izvozvi nditori munda akatoya panguva yakanaka so. Saka izvozvi ndikutambudzika. Mori yangu yakazara. Ipaza kutamatera wakaza wakaenda. Kennedy ungati. Ndiwo kutaura kungozviziva iwe.
Ya, taura. Saka chitaura chizinyenza. Vazongozviziva. Nyaya yekutaurwa mamba yangu itaurwa ndinoziziva. Vadini? Nyaya yekutaurwa ndikazonoziziva kumaurayiro ndakamiita kutaura chokwadi pamberi pedai ndakamira mberi pedai. Handinobvira ndambomona asi nhamba yevanhu vese vari kutaurwa ava vaigara kuenya kumwechete. Uri kuteerera hauzvizivi. Inini handina kumbomuraya handisipo. Nhamba yese irikutaurwa nhamba yevanhu varikutaurwa yapava ndiyo vaigara kuenya kumwechete. Wakatouya vese kumba inini ndichitova ndatova kuno kudhara ndasikagara kumwechete navo. Asi wakambonga uyere Jube. Ndakandiri. Zvinoruna machiko. Usatitemese musoro zvishoma. Taura izvomuziva. Doro handimwi doro ba. Ndiri kuti usatitemese musoro. Taura izvomuziva. Inini pane vanhu varikutaurwa va inini ndaigara kwakasiyana asi munini nawo kuti Solomon ndiye vaigara nawo kwamana 5 yawo. Usaiso munhu ba. Utaura zvimwewo. Taura zvako iwe. Usataura zvaningita kuona bosi. Ora zvakakuita handika kururama. Hatikumanikidzi zvausingadi. Zvausingasivi. Kana tauziva kudii? Iwewe anzani? Daniel. Zvandaakuita Daniel ka? Ndaakuchiti yosunudza mhepo mumba make. Tazive. Tizozwe kuti kana akuramba anoramba sei? Ngoramba futi. Usabvume kutsitikwa. Yes. Usabvume kutsitikwa. Wadiyo. Uriko kumba kwake. Utoriko kumba kwake. Uri panani kumba kwake. Utoriko kumba kwake. Uri kuite kumba kwake kwacho kuti arwadziwe. Unofanira kurwadziwa. Basi pana mata mambo wangu. Ati panani? Basi pana mata. Mata uchido. Ndarusha ni. Saka mata chichi kuti pana mata. Chichi chiri kuitika pana mata. Tennis. Pane izvo urikuona pamwana wako zvikuita pana mata. Chichi kuti. Mambo. Mata wakauya kwenzira ari kuti apa ane urikutaka mhuri yake iri kurwara. Kuti apa anenge akarara pane munhu unonga aripo munhu. Ari pane munhu unooneka pakati Wati ari kuti iye kana akarara pane murume ari kuyakorera kufa sei pake. Ndizvo? ndizvaitaura. Saka atauraudza madisa Ndipo takatanga uchifamba manje kuti wamakafamba zvikanzi chii? tafamba ndipo pakachizoenda kobuda mhepo ndochitutsa kuda kuti mhepo iyi yakaiswa mugombozi unogara pane munhu wakambobvepi ndiani toti taona kuti ataura kuti ndiani wakamboiswa ndiani Ndini. Saka mhepo yabuda nyinyi maizwa pamachidii taiswa nyaya ndipeka ndida kufamba kwakungoti maizwa mamagadzirisa tatoti gadzirisa mapapa maizwa pamadii ndipeka Uyu unenganga. Unenganga idzango tsitika uko. South Africa. Izvozvizvi watori nemaconnection. une maconnection nenganga dzacho Neavacho. Kudzitsika inini. ndati maapapi zvamakataurirwa mweya wasumuka maapapi nyaya ndipeka bhasikizwa vaenda kwasauma mapapazve muri kutsvaga kuti tiri kutsvaga kuti kunetsa chiri kunetsa chabuda icho
pamashini manje zvichabuda mazi mwana urana nemunhu ari kuona murume pasaidi pake akarara kuti mubatsire makadii ekisheni mwakai ekene takafamba kugula kugadzirisa kuona kuti makagadzirisa sei ndio kusvika kudaita kunoko nyaya kusvika pamaita kunohwa kugadzirisa matini makaenda kun'anga makaenda kupi uchitsvaga kuti nyaya yakamira sei pamaibata kuti nyaya yakuda apo kune munhu akafa kuSouth Africa mazvibata pamashidii kuya kunohwa solution kuya kunokumangarirana kwamatoita kuti pano umwe asiri kuita zvinotariswa nevamwe kuti aite ndosaka wauya kuno asi ndikuti iwewe sababa muna makauko yapinda makautoa ndikura murume wasingazivi kundofungwa mangwani nemwana kana hwani ndani wana 4 wakafa plus 5 mimba dzakabva ndina kana mwana hwani anzi wana 4 wakafa mimba 5 dzakabva ndogara pagogo wangu ndopandari murume akangoti musungemo basi uri pamuri nekuti tinodzoke mumwiri pamba vangu hazviti batisi murume munokidza nenhau iyoyo ndikukweshana naye kubva kudhara ndiri kutofambira nhau idzoti dzikuti ndakatobva futi pamwiri ndangobva kudarira uza vachiyowo ndikabva futi pamwiri ndidzo nhau idzoti ndori nepepa racho randitorina Florence aenda kuti ndikuona batai basi wazvichabuda kuti zvotobuda zvakabuda zvikutobuda tatomira kuti zoende kumuprofita ndiyo wakati wakachizvota zvakabuda asi zvirikutaura nemuprofita urikuira nazvo ikabva usikuira nazvo apo hatikupindana nazo hausikira nazvo saka sei uramboumunhu wausikakuita apo ndisi kupindirana naye pamuprofita wakati kawazikati endai pane munhu uruzi urubuda apa kurizikazi endai motora makanisi nyaya hombe haisi kotora pakeso nyaya hombe ndekuvhuma zvakamuuraya urikuvhuma here kuti wakamuuraya ndopane nyaya ino uzongaenda kutora seko munhu wasina kuvhuma munhu wausina kuvhuma zvakauraya unonomutorerei kana uchinomutora uchinomutora kuti ndiwani saka ungatanga kupokana nekotora which means kuti zvekuuraya wena you are in agreement ipo pachimondorambana napo mambo wangu mubvunzo wangu kuti seuramba kudzoka kune munhu wouzvatara kumunyepera unoramba sei kuidzoka muprofita waruza muprofita warunavanema ani ega muprofita kao handina kudzokera kakawanda wako ndakaenda kunakadzokera kangani apo ndakaenda kumuprofita ndakamono muprofita wakauya kuti anoamboita zvakaiti vakatora vakabva kuzuva richidoka kusvika kumahwanoko zvichiramba kubuda ndakaenda kairi aiwa wana wanga uri papureshawa pamusoro ichangamiri murume uchibure hwako zvaitwa une nharo dzakaoma umwe wake mufakosi ane waakatotaurira murimina wake uri pana paukama matsanura unezvekutotaura aite kuti tori redi tidimwe tibhadha matsanura uri pana matsanura utone upakazi wakakwana wekuti indotwa Sifas Nyatoti ndiri munin'ina wemufi Kamtoro ichangamire ngazi ngati inini ndiri mudzukuru waNanyatoti ndifiri mumatangwa ndiri mudzukuru waNadhani Nyatoti vakaurawa vanhu pavanhu vari kutaurwa kuuraya Nyatoti pataurwa mufakosi Amos. Saka baba waAmos ndimukoma kanzii wakashayira hake
asi ndakangana namukoma aumini wacho ndikabvunza kuti mukoma, titi tina sekuru wakashaika zvakare tiri tine mwana Amosi Mfakosi unotaurwa munyaya iyi yechipiri, munyaya yekuuraya Nyatoti. Mukoma makambobvunzawo here mwana kuti zvakambofamba sei? Mukoma akandipindura kuti mwana ndakamudaidza wakaramba kuuya. Aramba kuuya, mukoma wakatuma hanzvadzi dzavo mbiri kunotaura nemwana, Vanatete ndio wakaenda kunotaura naAmosi. Mukoma akapindura kuti Vanatete waenda, wakapindurwa nemwana kuti tiri ready kuripa. Akabvunza kuti wakatere wakauraya, kanzi iyo zvaanotaura ba, asi wakapindura kuti tiri ready kunoripa kwaNyatoti. Ndo zvandinoziva maringe nezvakakawana mukoma. Mukoma last born Mfakosi. Zvatondishamisa kuti haana kuuya, basi takakawimbisana kuti tese tinosangana kuno. Wakomana wese wakapihwa masafundira vasinakuya. Wakapihwa masafundira warutaura. Akamangara Saka mafukuya Isisitini bashe saunani. Auna wajika umalaika. Kishe wakabaru kana decision yokuti inini kutata awa wakafika mukoro. Tombodhira nawo ndokuti awa ndiwo wakazvipereka. Saka awa aona kunyorwa masamanisiba. Wakazipereka ndiani yaruramo? Saka wakazipereka ndiani? Wamuntu wakazipereka ndiani? Ngoja wasamba kwa. Remember, so it's if you are happy to go, I can't do it. Go back and do that. Ayo, what about Sikuti nyaya keleva msevela. Wametoa msevela wana wamuyapa nyaya hiyo wewe soma sema. Batio akaweza kuomba yeye. Alikuwa msikeni. Yuko nyuma. Sasa mtu akabozi, tunatuma ndio jana wale. Jana wale chakula chia wala. Sasa tena wako kana wale kwa ndugu, wao ndio sipatepa. Na hiyo ni mpango za kazi ya na mpango za mama. Wewe sio kupita mwahibi. Ndani saka za mama za mama. Sio naitwa hivi. Afisa ile ndio leo wewe wataona. Mpango si aniweze wewe wataona. Master wewe ndio wewe. Ndio kwa wale watu umeona watu wanataka nini? Ndio baya. Atisi ndio aonge wewe. Watu pakati pao baba. Pale utoke sasa na nafsi. Atutaka hizo atutaka nazo ndio chama chetu wameweza. Tusidati. Ani uyarura bado. Jumika upapani. Au akasikuzoona badala kuzoona kumbapo kupeza. Mwana wa majaji kwa mtu wake Mungu alisema wao pasaje kuchao. Au uombo ndeleka na wewe baba. Kuti wana 4 opa number 5 number 9 mwana anakuruka na mwana anati batura kwa kama msoro kuti ya ndizi yo Bani mana dari dalam bapa Gaya kan udah nggak mau bakal mahasiswa. Iya, baginya. Kontrol memang. Ini ngau ya kamu bakal mahasiswa. Oh, bawa dari buat mana kuat. Wakairan bawa pada tujuh. Kau yang mahasiswa ini dah sangat berdekat. Kata menaikan kata musbere. Sangat berdekat wana atisai. Saka zandaro rumah kau yang mau dinamati sangat mesti ada kesukaran. Kalau dinamati saja cuma kita mengamu beroni. Asi setelah poin dia udah rumah bakal tidak mau sampai dinamati jawab aku kucheki asitanga na hiyo baba wao kucheki basi wakandidai zaiwa mu kumba tufungo baba mimi mambo yangu akangari tiende kodingo basi wakandani mukoma enda kamfuone nakataza kudeni nda mata uroa mwana bamu kwandi ndaita mwana saka ndikadini baba akabakoti asiya nena zvoka wachazoga kumba kodidi kuti kubhadhira kuti wamwe wasazvizwe
kupikwa tatoda kuenda kuchechi. Asi vakasvika kuchechi kokoko takangobatwa nhawiri weiniwo kuti pane ngozi iri kunetsa irapa ngechirungu. Asi baba wakagara kudaro takangoita chisiri kudai vakadonha vakati kuti jipa si kudai ndikanzi chiine ngoro kuti vakati uri kuona bhuri remunhu wechirume rakadini rakamirapo. Ivo baba vangu vakabuda gonzo rakabva kumamota rikadarika nepavari kuwada iso ndopavakadonha kunge munhu atobudirwa chakati ndikanzi mazionaka izvi zvinhu zviriitika tasimuka pamba takangodzoka kumba tabva kuchechiko tagara ndichingobereka vana vachibva ndichitamestere zvinhu zvakangodaro kusvika pekuti ndakazara kuti mwana ndazara mwana ndikasvika pakuti ni murume wangu takawirirana kuti ngatitobvise titopuwa munhu zvinhu nepeshe ipadiki pandiri saka tapuwa munhu mwana achitogara nemunhu zvakanaka hapana problem mwana kungoti ndakangonzi 1 week uye mbono mwana asi tamusha kungosvika kungoti ndasvika kuona mwana kwakutomba yogati mwana ndikufa ndikati chichimbonyatsoitika saka mumashure macho wangu waenda munin'ina wangu wakadaidzwa newakwasha varume wemunhukadzi wemunin'ina wangu vakanzi uyai pane zvinhepe rida kutaura pane mwana wenyu uyai vakangotanga vachiramba vane mukoma wavo kuti wakataura wakaramba uya wobva wazoenda wasvika waiti wakasvika munhu iye haatauri asi wakabvapo mhepo bhaisarabha yataura kuti wati pane zvazvinoitika zvadaro saka wakazosvika pakupanana nhiko nemuprofita akati iwewe kana usina zvaunoziva ukabaya zvinoenda kumuridziro wako asi ukabaya uine zvaunoziva zvekuenda kumhuri yako ndo pasina kupedza wakazi 3 months hazviperi apa mwana wangu anopedza ne2 weeks basi ndo pakazouya pachishemauyo akati sisi baba wakaita mhiko wakarambidzwa zika mune zvamunoziva musabaye chimba mune matokwadzisa chikumurengi wobva wabaya ndo pazvakabva zvatotangira ipapapo mwana wangu wasvaipa svika pamurume wangu akati ndazvitadza chimbotorai mwana maudii mumire chechi kuenda kwamarandi mugatise zvinhu zvikunetsa izvi ngatise zviramba zvinongwedeka ndapedza mari dzangu ndichimborapisa munhu kusvika pekuti ndopetakaza kuti baba chitomira honai hapana kunamata machinamata chatiita vatisati tagarise zvikunetsa kusvika takatanga kufamba tafamba takaenda pane pamwe panonzi pane n'anga imwe yakauya kwedu inonzi nyakatayani tasvika ipapo takanzi inini muda chii chinoitika tapinda mba ino munhu ikanzi chii chinoitika iyo nyanga yakabva yazoona zikanzi ndiri kuona nhaudzei dzamuri kunetsana idzi asi ndaida kuti dzibude pachena dzega bva watendei kuglazi taenda kuglazi munini wangu takapinda tese tiri takagwinya asi munini wangu yakabva tangabatwa nemusana varwadziwa musana chatogoni kugara but pekuti titi glazi penya baba yakabva watanga kurova pasi zvatawa zviya zviya baba murudiko pasi pekuti glazi penya vanhu vari apo ngavauye tivaone vakatanga kuti iwe ibva kuti ena maglazi ipapo tikati vatatonetseka nemunini wangu vayo dzimara takatodaidza kuti vanhu vemuchimbise muno muchinofira muno pesika toziva kuti mukomana wacho azoya unoita zvinataracho vakati mira ndichikugadzira mubude muno munofira mu ndaona ndikutambika asi baba vakadzipa vakati isi takadzikudai nemunini wangu vakadzoka vakagara pasi vaisara murudaidzira kuti muone vanhu varapo vamwe wacho takaona chiva tichiona munhu achipekweredzwa achiuraiwa achididi zvo zvati waizvivhara saka paakabuda vakadzoka unobuda panzirwa kudidira bhusi kudaisi uyo wacho bva azoona ti mukomana yeye vati pamuchabudiri baiu baatovhara saka sekuru vazouya ngoenda kuhauno vakati nhasi muzukuru razuva rekuda kupedzisira nii ndakuda kudzokera kuharare ndamirirwa chitaura chokwadi kune vana vako wandatifunga kuti zvimwe chadini choitiro zvakanaka kuglasiko pane zvaitika ndazviona chitaura zvakanaka iwo unozvitozvidza kuti mbobobonawo kuuraya motouraya munobaya chii chakaitika chinoitika pane mwana wako ndikazi handisitozivo basa kuti ndikazitaura zvakanaka mwana wako pane zviriitika ndikazi ari kuti inosangana nemunhu wechirume mwana wako hawana futi wanaba ndiwo uri kuzvikonzeresa iwe oti munhu anozi amusifako sindiani akati ndinomuzivawo anogara pasisa ndikazi kuti munhu anozi matasha ndiani achibvunzwa nen'anga iyeyo ndikazi ndinomuziva taimboshanda tese kuone ndikati saka ndiri kunyepera ndikabva kuharare ndichiya kunoko kunyepera taura chokwadi akati ndikudini nini vanhu ava ndinovaziva zvikazi chii chakamboitika taura zvakaitika zvikazi taura wega munhu wawakadini zvawakaita uri kusouth africa kwacho ndikazi nini handina chandomboziyana ndikazi handisi kunyeperaba iwewe mamuruti makabva kusouth africa uchinyepera mwe uchindakauya kuno zimbabwe ndikazozwa kuti munhu akafa zvikanzi munhu anozi dhanyero nyatoti ndiani zvikanzi ndiye dhanyero wacho arimi akafa zvikanzi dhanyero nyatoti iyoyo ndiwo wakadini muruziya zvamakaita zvamakamuuraya makamuurayirei taura nhau yako handisito kutsanangurira bandotitaura wega kuti chii chakaitika akati sekuru handina zvatotomboziyeba ndigezeyo nenyama ndigezeyo nemushonga ndikasekuru akati ndikafigeza munhu wemushonga nezvinhu zvakadaroba urikuzviziya nyaya kusvika takazoenda futi kuna samudzima ukangotibata iriyo izvo nhau iyoyo asi hapana chikufamba waringoramba hapana chikubuda kusvika pari zvinezvi tirikofamba hapana inini rumwe kwaikocho handisiriko vana handina
Anongosangana nemurume waanongoona hapana tiri kufamba. Saka ndiri kuti baba acho ngavabvume tigadzise zvinhu zvipei. Vanhu vese avauya then vataita tite make sure kuti pana anenge aripo arikwanisa kubva vabatsira ipapo kuti chinhu chibude zvakanaka. Nguva izvo zviri zvavabamba vakatsika usatoa kuti zviite zvinhu zvibve pazviri zviuye pawariyo kana zvichiita zviuye pawariyo ngazvibve kuwana zviuye paari wozozvigadzirisa zvapari. Because right now arikuomesa musoro haana tsitsiba kune utsinye because you are not making hapana kana effort yamubvisa kuti wana utokusha mudzika wesana but effort yababa is zero. Effort yababa is zero. Musaite wari yekuti azina expenses yerepatriation yebody and munokwanisa kuona kuti mungabvuma mukadzikadzisa zvinhu zvinhu zvese zvinoita straight. Munoona vanhu vanokubatsirai vanobatsira zvakanaka zvisina kana pesa. Munosvika makosti unosvika makosti usingasviki ngozi ndo pari kuya urema hwacho ipapo. Unosvika makosti usingasviki ngozi. Nechokwadi tikatarisa duration of time zvakaitika it was long back as far as 2008 when I was head of the department in Mutasavira 2008. But for 2008 tiba tatora tine vana vemufi vari muno nevakadzi vari muno. Wana wakura vari pamatambudziko kubudikidza nemurume. Saka pamusi uyo mati paiwoyo kuti usaidebve nokukukumbirayo kuti in the event that aramba ari resistant tupinde wakapaya panosikirwa vanhu vekusikirwa ufu musoro mwe toona kuti zvinobuda zvakadii. Ari kushora handa dzake asi asi kuona kuti handa dzake ri kutambudzika mukaonapo unogwa kana kuzvimha musodzi usina kurohwa. Vanoona variapo vachizvimha musodzi vasina kurohwa asi marwadzo abva kuri avanotakura. Tiri kukumbirisa ipapo musi iwoyo mazita ere. Hatina